Zita rangu ndinonzi Blessing Masaraure. Rwiyo runoteera rwakarekodwa pachitungwiza Church of Christ. Tiende, tiende, tiende kudenga, kunoona mabanga mumaoko ama tiende, tiende, tiende kudenga, kunoona mabanga mumaoko ake vanokumbira vanopiwa vanotanga vanowana vachitenda kuti Jesu ndiye Ishe wavo. Sinorava vana vedu rekutora iri shoko kuna ivo vari kure vasingamuzivi. Aiwa kasika uyendayo kunesundera emambo endaiyo kunesundera Kana muine mubvunzo munokwanisa kutibata panhamba dzinoti 0773 649 329 kana kuti 0772 998 187. Chitungwiza Church of Christ.